Hello. Hello, Tatelicious is back. Account Tate is back, Naimi. Don't tell you how happy I am. Tatelicious is back. Tatelicious account is back. Hello to the Queen. Facebook yandinzwirawo tsitsi kuti Tate, what's happening? My lovely, my likes. Account yangu yadzogwa na Zuki. Account yangu yadzogwa na Zukiski. Ndonzwa kufara kani. Ndonzwa kufara amai. Ndonzwa. Ndozvinoita Mwari. Mukamboona munhu wambochema. Wambotaurwa zvakaipa. Vanhu vachikushungurudza. Zvinongovhurika. I'm so happy actually. Munoziya ndangobaya ka live because yanga isingaiti pesapa. Kakangwerikana kakuita. Thank you. Your prayers are being heard. Your prayers are being heard. My love nema likes zvaita. Ndandanzwa nekungovhura ma ghost account. Look at me now. Tatelicious Karigambe Sandberg. And chatambi ndisina kupfeka pa account iyi because yakakosha. Inoita kuti titaure zvinhu zvinoitika muupenyu. Ndandisati ndapedza kutsanangura nyaya yakaita kuti ndivengane nemuZimbabwe anogara mudhuze 10 minutes away from me through driving. Kainimboverenga hangu macomments evanhu vari kujoina. Thank you Kanda wakufara kani. Tatelicious is back. Tate wevanhu. The Queen of Entertainment, Queen of Africa. Munhu anokufadzai ndipewo my love nema likes. My love nema likes kuna Tatelicious Karigambe Sandberg. Hanzi koseiko zita rechiswedish usingarisiye nekuti ndo rakabata hoko dzemapepa zve. Ndogorisiya ndo rinondiitisa ka usvidi uyu. Usvidi, hail to the Queen. The Queen is in the building. Ndipewo my love nema likes. My love nema likes. Tatelicious Karigambe Sandberg. She is back for good, forever. Tatelicious anobatsira vanhu vasinei neukama kana nei. Nekuti ndinoziva kuti ukarangarira mutorwa sometimes upenyu hwako uchachazokurangarira mangwana. Ndosaka ndakauya neprogram yandaitaura yekumiri kwemakungwa ndichiudza vanhu ndichiti anoda uyai ndikubatsire. Nekuti sekuona kwamunoita zvazoita kuti ndinovhundunura pane Swedish ID yandakabatai nepermanent resident card. Ndandati musangoite kungoratidzwa tuze makadhi aya ndenhema pamwe makadhi ekubhengi kana kuti zvimakadhi zvanhongwa. Bataiwo foni mangwana makuseni mungofonawo kumigration Sweden moti I just wanted to confirm Mr. Tatelicious Karigambe Sandberg a permanent resident. Zvimagora zvenyu zviri kukunyepera eka zvinogara muSweden kuti hanzi handina mapepa. Zvimagora zvenyu zviri kukudza. Zvimagora zvenyu zvakagara muSweden 10-15 years zvisina mapepa. Ini ndakamuya musuno uno ndichiti bida ndakabata permanent resident card ndakaungouya ndichingoenda kwaeki inonzi Scarta Varicate tax agency yavo kunopiwa social security number yavo. Handina kugara murefugee camping. Handina kana kumboforera kana kumbonodii zvavakaita vamwe iye mukomana kari kunifambisa mbiri anogadhiraivha mataxi. Handiti akatozoita kunyenga gambi rechiswedish kuti awane mapepa. Motudzei kwe. Andakatozoita zvekushamisa zvegambi zvake zveningi zvemuchongoyo zvanganyepera varungu kuti ndodzidzisa muchongoyeni zvazvashaya basa. Nekuti muchongoyo varungu vakuziya kamuchongoyo ukaongowa kungoti ndiri kutamba gamboots dance iwo uri kungorova majombo vanhu vanenge vachitofunga kuti igamboots dance. Ndida kukuudzai kuti sei ndakazosvika pakuvengana nemukomana. Mukomana uyu anova ndiye aenda achinoudza chiedza Saskam. Chiedza murwere wepfungwa. Unosati murwere wepfungwa handinyanyode kunetsana naye. Musikana uya unorwara nepfungwa. Ndinozviona pandakambonetsana naye nenyome nemboro yaLumumba. Nekuti aida kutozviita kunge mboro ndeyake but ndakamuudza ndakati Lumumba mboro yake ndiye munhu wese ndipewo my love nema likes. Ndopatakamba tavengana ipapo nenyaya ndakangomuudza chokwadi kuti iwe mboro yemurume ainzi ndeyangu chete. Mboro yemurume ndeyako iri mumba. Yabuda yayenyika sezvo munongoziva kuti varume vanobuda vakapfeka mapende avo. Saka kubuda vakapfeka mapendi zvinoratidza kuti mboro yayenyika.
kana iri yako unoikwachura kaugara nayo mbra ndofunga imoka imo mazamu ezuva uya ane mazamu anenge einjuzu rinofuta mazamu kuti ndiko kukwirwa here ndokugona kuyamboro kuita zamu gobvu kudaro zamu gobvu rinenge amheno hazvo kweko kuzoita tribalism. Why do you do tribalism? Why are you a tribalist, Zuva? Sei wakavenga majiti. Sei wakavenga vanhu vekubulawayo. Sei wakavenga vanhu vekumatebeleland. How dare can you fananidza me na Lobengula? Lobengula changamire wamadzichangamire. Tate guru wenyika. Ndiyo paunosimuka iwe nemazizamu ako nehapwa dzinonhuwa mazamu nyatso dzamerera njovera. Musatanyoko Zuva chero mukaridedza handiri edzi roedwa papa roedwa unokorona richiti boiboyi saka unofunga kuti iwewe Zuva iwewe unenge uchida kuita maviews anenge Tatelicious. You cannot do what I do. Zimbabweans love me for being real. Iyo yaunoti identity crisis, yaunoti personality disorder. Do yandodirwa zvene maZimbabwean. Pana asingade mboro. Pana asingadi kukwirwa. Ini ndinomva ndangouya kumaZimbabwean ndichitsanangura ndichiti you are free to express yourself. Apedzazvo Zuva akuenda kunovenga Ngochani community. Urikuseka ungochani wangu zvichireva inotoshaya nevanhu vanoendosa Zuva vemakambani ekusouth Africa. MaSouth Africa inoendosa Ngochani. Munoshandirei naZuva kana akavenga Ngochani? Chii chinoita kuti Zuva kakabhoedza? Zuva katatekeleka. Zuva akada kumboedza kumboincreasa marating yake achishandisa maititi vachimboita maskiti achibuda nemazigaro akaya akazara madhodhi norona richipesvaidza magaro rakapfeka shoti magaro akazara tsete chero tsinga dzako zvako dzekumhata dzakabatana asi mazaro magaro anenge akazara tsete. Mbudzi yemunhu. Ipeyo malove nemalikes. The queen is back. Queen Tatelicious. Karigambe Sandberg. Wamunofarira, wamunodada naye, wamakamira naye, wamunoziva kuti Tate will never let us down. Tate achamira nesu. Varikuya kuEurope ndiri kupinda panemi manje. Ndina kubata, ndambotanga ndichibata stage by stage. Mukomana uyu wandakavengana naye uyu wekuZimbabwe ari muno muSweden. Ndaenda kumuchato, ndainvite kwaka. Ndichigeza maplate ndichikirina ndichidi. Chinzwai munzwi. Vakomana vakundinyengawo vakuda kutobhukisawo time nekuti zvekuSweden hazvisi zverudo ndizvongokwirana chete. Vakomana Tatelicious chichi ndikutongo verify. My love nema likes ndikutongo verify kuti andiana achandikwira andiana achandidi. Vakomana vese vavo mashamwari emuchati. Ndokuzhuzhurudza shamwari dzake dzese ndokuenda nadzo panze. Zvakanzi muri kuziva here kuti munhu uyu mukomana ende munhu uyu ane AIDS. Vakomana vavembo vaita skata. Aziva kwake aziva kwake. Vakunotsvaga asina chi AIDS. Ini ndigomboedza kutambisa chiuno kumuchato kuya. Ndigomboedza kumbotarisa ndichipa kasaini. Ndichaziva kuti gure rafumurwa. Gure reUngochani fumu. Gure reEdzi fumu. Ndokuzonzi neumwe mukomana anga abhuka kuti timbosvirana. Zvakanzi iwe uri kuuya kupa muchato asi muridzi wemuchato asi kukuda. Ndikati koinda. Zvakanzi atiudza kuti iwe waimbowa mukomana kayo. Ndanzi wangu wafa nechirwere chedzi. Ndakati finish. Unoziva kuti unozviitira weti mumwoyo. Haina kubuda. Asi ndakazviitira weti mumwoyo. Ndakanzwa weti ichibuda mumwoyo so ndakati finish. Shuwa munhu ngaite simba rekutaura chirwere changu. Ukomana huna basa unonga vaudziswa zvomuSweden zvinobvumidzwa izvi. Ko chirwere changu chakangu ndakarepwa kaini. Chirwere chakangouya ndakarara. Ndo chaungafambe pamuchato pako panga uchifanira kupemberera muchato wako iwewe. Wakutaura zveEdzi yangu. Ndo patakamva tamakana ndakabva ndanoudza rimwe zanzvadzi rake raririko kumuchato. Ane zvivanhu zvimbiri zvivirika. Kunoti icho chimukomana chine zanzvadzi chacho chine dread chine tsvina.
ini ndakauya muno 2 days ndikachata iye angori ari kungochaya mapoto nemuswedish iyo chanzvanzi chachoyo vari kungochaya mapoto rinofunga kuti richaita muchato havachate zvekumhanya inini ndanoti kune zisista racho retsvina iri handitaure mazita evanhu ndokokuudza ipuku pakabvira ruvengo rwemunhu akufambisa manyeponga anondiziya ndakuudzai ndakati mangwana muchimuka chayai foni kumigration ekusweden mubvunze kuti Tatelicious ipermanent resident here chayai foni. How can I have 3 companies without a permanent resident? How can I own a mansion without mapepa? Unofunga kuti andina brain usatamini mwana wa Virginia ndakauya zvinhu zvangu zviri in order ndakanosvika ndichinogara mupamangu ndasvika ndichinogara marefugee camp kama wanenge vachiforora ndandati kuna vhangura ndapotsa ndataura zita nhasi ndapotsa ndataura zita resista yacho vhangura ndandati kuna vhangura rekushata iri sista yacho yekushata ndakati brother yako yandibata panoyera ndiani akuudza kuti amudza kuti handisisazoudze vanhu kuti shandisai makondomu nekuti ndine HIV chazomupa simba rekuti anotaura HIV rangu chi iye sister yacho yakati ndatadza sorry zvako tate tichataura naye unongozviziva kana ari pane vanhu anoonererwa ndikati aonererwa nechirwere changu ndandatora mabhegi chinzwai munzwi ndakati kutsamwa ndingatsamwe asi kukwirwa ndiri kuda mukomana andiudza uya akati if you want to be fucked I can still fuck you with a condom but I like my dick to be sucked ndakandazviitira svoto maibikirwa macho kumuchato ikoko kwaibikirwa ndoma ndakabva ndati alright ndakuda because pamba pavari padhuze nepamba pangu paichatwa pacho ndakati alright chiuya iwewe mukomana iwewe iwe waudzwa wacho handi uchanondikwirira kuapartment ndaisigara maapartment mazuva iwawo ndakukwirirwa mukubikirwa ndaida kuita shoto ndaida kuti sweat yeaids iya isare iri kumadziro mukitcheni maibikirwa macho chikafu chemuchato ndakabata bhodho ndigodya mboro ndigobvisa bhurugwa nepasaidi ndakandipfeka kondomu it's in the kitchen, can we go somewhere? Ndakati in the kitchen muri kudyirwa imomo muri kubikirwa chikafu ndoma ndokwirirwa handibata panyama nete uyu saka pane munhu akamutipira akati Tatelicious ari kukwirirwa mukitchen ambva auya muchati ndabata magaro munhu aindikwira ndakati iwe wedzera speed ndikati we are busy, close the door ndokubhoikana kwandakati kabva tamakana zvazva kumakana ndakati ungataure iwe uri kuchata wakufambisa mbiri yekuti ndine AIDS wanzwa kuti vachandikwira handivaudze malove nemalikes rege ndimboona macomments evanhu zvangu saka ndokumakana kwatakaita ikoko nekukomana iyeye nedzinza rake rese ungafa ushuwa it's a lesson learned haufambe uchiudza vanhu kuti ndingane chirwere usina kupiwa permission nemuridzi wechirwere it's classified information hanzi akazondifonera kamangwana ndikanzi assist train ndine urombo nezvakaitika inzwai munzwa haana kuapologize akati ndine urombo because muSweden usati wakwirwa unofanira kuudza vanhu kuti uri HIV positive ndandamuti ndiwo waikwirwa ndakakuita personal secretary wangu HIV yangu yaunofamba uchiudza vanhu ndokumakana kwatakabva taita kubvira musiwo kana hesi mazuva iwawo ndaitokwirawo matireni ndisati ndakutotengo mota ndachididi ndaitosangana nemukadzi wacho ndotomupawo godzi takatomakana fongo inotyisa nanhasi tichakamakana fongo vari kundifonera muri kundifonererei pakati peusiku pano koinda mapindwa nei so ndiye mukomana azoenda achinoudza chiedza mavangiri Tatelicious akauya achiti ndiri chemical engineer. Of course I'm a chemical engineer. I was enrolled at Harare Institute of Technology and I did 2 semesters of first year. Yes. But I had the taste of engineering. So why can I not call myself a chemical engineer without the paper of finishing?
chakaipa ipapo chii? Aiyewa ndakatoudzwa nevanhu kunzi dai wakamusungisa, but mai vangu ndo vakazondituka Ashumba. Zvikanzi ndakakuti chine kuenda mudzimba dzevanhu, because ndakati musi iwowo pandakakokwa kumba kwomukomana uyu ndakamba ndati mama ndadedzwa kumba kwemuZimbabwe nendazoriraiti. Zvikanzi Tatenda, ndakakuti chine mudzimba dzevanhu? Unoendereiko mudzimba dzevanhu nai Tatenda? Ndikati hai mama munongotaurawo zvemanga chini, munhu wekuZimbabwe kani chii chakaipa? Zvikanzi vanhu ava Tatenda. Ndandozoudza mama ndakati zvandakaitwa kumuchato wemukomana wayo. Zvikanzi ndakakuti chii? Ndakakuti chii mudzimba dzevanhu usamujairire, ukainvitwa kumba kwemunhu ita kuti ndine musoro, enda udzokere mumba mako. Ashumba wangu ari correct. Hands without paper. Imi munochaya phone, I'm a permanent resident. I can stay here forever. Forever and ever and ever. Permanent resident card. Swedish identity card. Tatelicious Karigambe Sandberg. Munofona mubvunza. Pane zvinonetsa here zvichanetsa here mazuva ano kungofona. But I'm just asking if Tatelicious Karigambe Sandberg is a permanent resident in Sweden. I just wanted to know. It's your right to know in Sweden. Information zakadaro hadzivigwe. Dai ndichinzi ndiri kusika asylum. Saying ndiri permanent resident because Swedish government iri kundiprotect kuti ndisaurayiwe nevanhu ava because ndotaura jangika dzekuZimbabwe nini nenyaya yengochana. Ndiri mumiriri wengochana dzese. Hanzi haazi madrugs here aya tate. No, madrugs, why? Nhasi handisvikana kutombomwa. Ndatonyazoya ndirini ndakapfeka my queening gown. Mai vangu vakandiudza vakati mumaraini, because iye mukomana wacho iye akabva auya paakanzwa unzi mune muZimbabwe. Ndandabedzwa, ndandabikirwa fishi nemapotatoes, chinobika chimukadzi chacho icho chimuswedish ichocho chinobika. Ndakatika, unoziva kuti kana wabikirwa unoitwa unge wagara zvakanaka. Hanzi imwaiwo drinki. Ndakuvaudzoka kuti unai ndine chii ndaiita kunge balance yangu ndichiziva kuti zvichawabata pamwoyo, nekuti uyu mukomana uyu zvakatora about 8 years kuti azowana mapepa. Akatombodipotwa akadzoserwa kumusha, akadzoka akazotsotsa uyu mukadzi waainaye beans uyu, akazonyengwa akadai pasina kunyenga, dai akamugara muSweden. Zvino ndakabva ndarangarira Ashumba wacho wakati Tatenda, unopindirei mudzimba dzevanhu? Mudzimba dzevanhu hamuendwe ndaashumba. Ende ndakabva ndadzidza kani kuunenge wazive yanga iri first time kugara muEurope ka. Zvinovanzwawo kuti kune muZimbabwe. Wafamba, ndiri kuda kufamba naye zuva, don't worry. 2 semesters paHarare Institute of Technology. And I call myself a chemical engineer. Ndakadzidziswa entrepreneurship na Mr. Makasi. Maslow hierarchy of needs. Pecking order theorem. Technopreneurship. That's why I'm business minded. Business minded. Hanzi dzokorora nyaya yako. Aiwa ndanyatsodzokora nyaya yangu ini ndanchikudzai. Rich neighborhood. Yes. Hanzi anogara mudhuze neBusy Road. Kana ndichigara mudhuze neBusy Road muri mumba mangu. Handisi kugara mudzimba dzekanzuruka dzamuri kugara ini. Handisi kugara mudzimba dzesocial service dzamuri kugara ini. Chero yakaita jarata rangu rine zita rekuti mwana wavhichi Tatelicious Karigambe Sandberg. Zvinhu mudzimba dzevanhu ndakabva ndadzidza, ndapedza. Saka ndokuvengana kwandakaita nezirikomana iri rinonyepera vanhu kuti rinodzidzisa traditional dance, iro rinomboshanda kumataxi driver, ranonyepera kuti hanzi ndinodya mboro dzemataxi driver inini kunge ndiri kokai. Hanzi pamba pangu pane matsvina, ende ndatobhuta up security. Because unenge wakuziva kuti pamwe paunombofamba paipa uchitravhira pamwe ndozvivanhu zvinongoya zvichingo mwaya munyerekete. Zvino ndasasa makamera manje ndakukuona. And uya ndichadhila naye uya. I want to deal with that Zimbabwean man. Handiti makaona zvaakandiita neHIV, handina kumusungisa. Handina kumusungisa asi akandihumiliata. Ndakamunyara.
ezvino akufamba achinyepera vanhu hanzi Tatenda hana mapepa Tatelicious hana akazodai chemical engineering. Yes, with 2 semesters. Yes, why not? 2 semesters, why not? Iye hanzi namai vacho ndakataura namai vacho pamuchato wacho hanzi akatiza chikoro ari grade 6. Iye mukomana wekuchato akatiza chikoro ari grade 6. Ini ndakadropa out. Ndafanana naZuckerberg. Zuckerberg akadropa out paHarvard 1. Haziri ari kurana chirongwa chatakakosherwa naZuka ichi. Zuckerberg haana kuzodzokera kuHarvard achinopiwa doctorate. Ndasiyanei naZuckerberg akadropa. Chazoshamisa ipapa kunzi chemical. Yes, I'm a chemical engineer with 2 semesters. Uyo ndapedza naye uyo ndichadhila naye on the ground. Uyo musamunetse zvenyu. Anzi no. Pana Zuva airasa. Let me tell you why, guys. Zuva ashandisa tribalism. Ashida kuita mbiri. Zimbabwe can never be a colony again. Get me right. Vanhu Matebeleland and Mashonaland, they came together through Zandla and Zipra. Mugabe and Joshua and Kabuko Nyongolo Nkomo, the late. They joined those 2 forces kuti vabatane. Hanzi kubata mapostmon kwiyo. Nekunosvikira tsamba yangu, nekune dhoo racho, iyo mapostman acho kunguva paanouya ndendiri kubasa, ndakabata postman kwiyo kupi. Kweyo vanhu vanotadzirei kuripota, mapurende jekerende, vanotadzirei kuripota. Zvese izvozvo, saka munozoona ndakambonyora post futi ndichinzi ndafambiswa mbiri ndichinzi sexual molester sexual. Ndakutofunga kuti ndiye uyu muZimbabwe ari kufambisa mbiri musmall community. But ndichadzira naye. Ndiri mukore. Kana akatarisa show inoi, enda uno butter up your spiritual world. I'm coming for you. Especially iwewe zvako wandisoraka iwewe ungatange edzi wakunonyepera chiedza saskam. Unganyepere mapenzi emuZimbabwe chiedza ibenzi kana iwe. Chiedza anopenga. Pana asingazive kuti chiedza ane chirwere chepfungwa. Shuwa utambudza mapenzi anenge ana chiedza mavangira. Kokusiyo benzi rimwe mapiritsi. My love nema likes kuna my Brucey. My love nema likes ndipei nhasi Facebook yangu yabva yavhurwa. Zvinoita Mwari. Ndaswera ndichitukwa. Ndaswera ndichishaudwa iyoyo kudya mboro iyi. Zvakanzi nazuva anzi Tatelicious I just love you paanenge achiti HIV. Brari shit zuva habane. Mugodoi. Unoroona rakaunganidza mazamu kudai kuunganidza mazamu uchifunga kuti pane brain. Ezvo brain dzese dzakanyura brain dzese. Rinenge richingofunga kungotora varume vanhu ipo paya nekufunga nhumbu yarakadhumburiswa naticha waakaunzi ari form 2. Munotuzeko mazuva maningazo abva tinawo zveshe. Mafaira. Anzi Tatelicious anzi anogara mukamba ke5 chavazogona havana kuzonyeperwa kunzi paanogara ndepe social service kana pe community kana pe government kana kuti yapasi pake vaudzwa kunzi anogara pake. Saka unofunga kuti iwe ndingakanyaire kubva kuZimbabwe kunoita own a house ndichiona imba muSweden Tangwena. Ndaapedza matangwena ekuZimbabwe. Zvinenge zvichibata vanhu izvozvo. Vanenge vanzwa kuti Tatelicious akauya musunono atonemba yake panonzi pake. Chero mai vangu pavakauya musi wekumuchato vachiuyaona uzoinoona imba yangu vakagara pasi vakati dhure manjenjenje tazviona mazvimba kupa ndimi makafa zuva rikaora. Haiwa zvaonekwa mwanangu. Vakakwira vakadzika vakabata chino vachitenda kushanda kwaMwari mune mwana wavo. Yes. Ma V11 kana akanzi isu ndinonzi ma V11 anobuda
Imimi muri kushaya kuziva kuti vanhu vaiuya kuEurope ndakavati vanobhadhara. Ani ndakati munobhadhara kuti ndite paperwork ndichatangana nayo yekuEurope. Ndopa caution because achisingazikanwa ndechekuti pazvinenge zvakuda kuita muchida kuenda kumavisa makusimudzirwa mhepo netikuhama kwenyu nengozi dzekumusha kwenyu dziri kuda kuti mukwire ndege. Inini munondiiteiko ini ndiri muno? Ina handi ndiri kugadzirisai mapepa. Makanzwa kuti ndinokupai mavisa here kana ndokugadzirirai paperwork. Pazvakuda kuita makuda kunoita mhepo mumagurupu muchiposta mumagurupu kunge vana dzumwa mazumu. Program ndakaitanga 2017. Vanhu vandakaunza varimo vakagara tatata. Iri group ra 2018 iri. Pane vanhu vandatoziva vatodisqualified. Ndichapinda nayo handisandotamba nayo. Hanzi mukoma Masimba said I was lying about marriage. Kuti ndandisina kuchata. Saka ndakadi. Uyu atori nenyayo. Andikupe house store. Munoda kupiwa house store yemujarata. Mujarata mune house store here. Ipo pandiri panapa ndopa mbedha, ndopa ndobikira, ndopa ndodyira, ndopa nesi. Munoda kupiwa house store ye. Vanhu pa Facebook futi. Yes, the beef is now rebooted. Beef rebooted. Zuva bana unochiona chakaungana. Hanzi madhodhi ndakanzwa kane vanhu vakakwira zuva bana. Hanzi anoerera madhodhi kana akuda kuuya, akuda kutunda. Hanzi unongorinzwa kuti pfu tikati ko zvaiseka inini achiti ndokwirwa kumata wani. Kwezvo anobuda madhodhi wani. Ezvo ndo dzimwe kaindi dziya dzinomboda kusvirwa kumata kuti dziwane mari yakawanda dziya. Zvinotavabataka. Inini ndakabva ndanyara handiti ndakatadza last time ndakauya ndakakumbira regerero. Iya kuti neni tsona. Unochiona chiti tsona zuva bane. Kuba kokoi alright. Chisiya zvetribalism izvi. Chingotaurawo kana Tatelicious ari kudyira vanhu mari. Ndoti ndinotadza kudya sei mari ini ndiri kubatsira vanhu nepaperwork. Munoda kuti ndiuye panapa ndiudze vanhu about how many people andiri kubatsira. Do this for free. For free. Just doing it for free. My services are not for free. Ini ndinobhadharisa. Kana zvakubaya hanzi nechimukoma chekusweden vari kuronga group rinoita kuti ndidepotwe. Imi chiregai ndikuudzeka. Ndiri HIV positive. Ndiri transgender woman. Zivai kuti imimi ma-straight people imimi musiri ngochani musiri HIV positive. Ndimi muchadepotwa. I hold my peace. Ndinotoseka kamuchizanzi muri kuita magroup mabatalion ekuda kuzoya muchita match pa mansion pangu. Unoita match pa mansion pangu pamba pengochani. Pamba pengiri ngondo. Iwe. Arikunditi look at you up quite. Yes kani no madam. Queen of Posh. Queen of Posh ndaiti pana zuva zvandibowa. Kuunza kamurwereke pfungwa kanuzani kaika. Kamurwereke pfungwa kaika. Nasi ndauye kandiri queening. Wamba waita look at this dress in kanuzani. Norma. So that you can also order it in your shop. You know, it's posh. It's just like your name, Posh. Hanzi ndine munhu ari kuda kubetserwa mapepa. Yes, munouya. He is very tribalistic. Uri kutaura zvemadzviti. Robengula, gamba remagamba. Uchida kuparadzanisa vanhu uchimufananidza nerapwacha rakaita kunge nini? Who are you? Who are you? Ozvindonzi zuva bani. Rekuba varume vevanhu. Ona vakadzi muchiti Siva is my pillar of strength. Unoitwa pillar of strength nemunhu arina kukubira murume wako. Kanouya kuGermany, kanouya kupi kachifamba kachiuya nebecha rakashevhewa choya kachitonhorwa nesnow mubecha umu kachikwira varume vevanhu. Hamuzvizive ka izvozvo. Ngiri ngondo. Ini hangu, let me tell you. Ina handidi kubatirwa upenyu hwangu. Munhu andibatira upenyu hwangu, especially uyu muZimbabwe uyu arima. Then yazuva abhane ndichaenderera nayo. Vanhu vari kuuya kuEurope. Munoziva kuti maNigerian ari kubhadhara 4,000 kana 3,000 kana 5,000 euro kuti vakubatsire nemapepa.
inini neconnection yangu yakandipinza muno 2 days ndandane mapepa ini ende ndakauya ndinawo kwete kuti ndakauya ndakabata ndoda kukubatsira iwe muZimbabwe wenda mumagrupu uchinonditukisa pakuzosipaka zuva iyesikoti zuva unokwirwa nemagadhijeri zvendanda nchitonzwa nerimwe gadhijeri shamwari yangu chinzi azuva atotitaimira mazuva tinotambira paipa ndopaunotomona achitoti chichimunamupumalanga umu ndiwe magadhijeri uya zvino klasi yake ndo yaanenge achibhoikana neni kuti ndinokwirwa nemacelebrity. Of course chiedza kairwadziwa nekuti Lumumba anoda magaro angu. Hanzi unonyepera vanhu, ndanyepera vanhu kuti chii? Ndaichida kuti mutauro ndanyepera vanhu kuti chii? Chandanyepera vanhu chii? Yes, ndikauya ndine mapepa angu ini. Pamakandiona ndichiforera mapepa ndekupi? Kwamakandiona ndiri mukiwa bvunzei muSweden yese vabvunzei manongo ndaiforera mapepa kupi? Handi vazhinji vanongoya vachiti matoristi, maita utoristi moregedza kubuda munyika motanga kuforera. Indakauya zvakakwana. It was on point. And I'm worried about postmen varikuya nes. Apana postmen anoya security naini. Anoya security kupi. Munoziya mukomana yeka chero akatanganidza reputation yangu anibofenda kamutaura nezita. The moment yadomutaura nezita mbiri ari kutsvaga achada kuita. But nangokuudzai kuti pane beef yacho ndepekuti akataura nyaya ye-HIV yangu. Ataura nyaya ye-HIV yangu ndo yakaita kuti ndizokwirirwa mukicheni kumuchato. Muchato kwake ndo kwandakakwirirwa mukicheni. Saka vasikana imimi vari kuenda kuEurope nevakomana. Bora pasi. You say you call me. Hanzi tati hadairi mafoni. Ndikafonerwa naNomatemba. Ndikaona maititi vachindifonera. I will first finish naNomatemba. Maititi vozopinda pafoni. Kana maititi vakangofona ka 2-3 vakaneta. Achandifonerawo next anoita lucky. First come first serve. Ende vanhu vakabhadhara muna June dzikamani. Nekuti vanhu vanotanga kuenda vanhu vaMei. Vanhu vaMei vari kutanga kubhuka mavisa avo on the 24th. The 24th of September ndopanda kutanga the booking yemavisa. Saka idzi china dziri kuenda kumagrupu idzi unouya uri hide. Uri kutyei. Uri kutyaka kuti pamwe zvichazoita ndozongota zvazviri zvebhaisi. Zvino maki andipa zita remunhu. Waita munyama haidi. Maki andipa zita rako maki wekumvenge. Chirega ndakuudzazve. Haidi, you are disqualified. Waenda kuna maki, hauna kumudza kuti wanga usingasubmit madocuments aidiwa naTatelicious on time. Tatelicious is a busy woman, ndoshanda nembombera. Kana hanzi chimbofura madziwa. Asati auda kuerera. Kana uchishanda nembombera unotoshanda nevaripo panguva iyoyo. Ende ndonoshanda time 11 to 17. Lunch time yangu 13 to 14 hours. Mupabachi system. Utoudza kuti vanhu unouya uri hide. Hanzi Tatelicious I call. Iwe unoenda kuna chiremba anenge ari busy. Saka uchanoudza line rese kuti chiremba kani ndibatsirewo chiremba asikwanika. Kana kuti iwe ndiwo unoramba uchiuya kuna chiremba kusvika wabatsirwa. Zimbabweans, I don't know your head. Ndosaka tiri kuramba tichitongwa nezanu man. Misoro yedu inotenderera pasiripo pane sauti, pane shuga, ndo pamunosiya. Kusina upenyu uko kwamunobhadhariswa ma 5,000, 4,000 euro ndo kwamunomhanyira. Aiwa haida ataurwa. Haida anonzi ataurwe nenyaya. Haida ataurwa ende she is disqualified. Dachenda manje achinoroja makomplain kuti ndakadai. Then ndovaudza kuti my project, my rules. Ndiri jongwe. Ndiri jongwe kuna hanzi henda. Asati akuda kubuda madziwa asati akuda kubuda. Hanzi mati makuwa. Makuwa, what is the use of it? Yes. Makuwa ka. That's very true. Munhu unowira uri haidi kana uchinyaso batwa pamoyo. Project ndakai advertise pakazara vanhu.
zveeurope ndakazvitaura pakazara vanhu. Ndikaudza vanhu, please kana uchifona ndikasabatika, ramba uchitraya. Zvenyu zvekuzoenda kumagrupu muchiti Tatelicious akazondidai. Yako mari ndo isingarifandwe. Iwe kuisa bhora pasi ubatsirike. Haudi. Taura zvako visa reeurope aribude zvekumhanya. Nai, pwetere vakutoyanzi enda. Ndakanzi 3 months. 3 months wakabata muna May andine zvino September makufana kuenda kumavisa. Ugona kana munhu wacho ari kukomborera pamwe asati atoitwa kana second interview ari munhu waMay. Vanhu ivavo ndibva ndakuudzai next year ndichipiwa tendai handisi kushanda nemaZimbabwean. I learned my lesson. Yes, there's no hide life. Ndapiwa identity yake and ndandarisa X block handaipana zuva. Saka iwe zuva ichi chematako akarembera kunge pitcoat yechembere unofunga kuti urani kweiwe? No, zita handitaure zita ivi. Zvemazita ndinotaura mazita auya achitaura mazita zvakafanana nazuva uyu auya achizvita kunge ndiye mupendenga, auya achizvita kunge ndiye chidhongorozi chepafacebook. Kuda kuzvita chidhongoza iwe nenyaya yemazama ako anenge enchuzu. Chidhongoza hanzi zuva kudiko. Inzwai munzweka timbokuudzai kuti yazuva uyu ndine majusi. Zuva anohura kuti achengete murume nevana vemurume. Recently she got kubasa kuPolokwane after years of not working. Chiri kushanda kuPolokwane kaizvozvo chizuva ichi. Chihure anohura nemunhu anonzi Isaac Dube nemahwindi ekumabhasi kuPowerhouse. Vana vari kutambura kuZimbabwe kumukobha uko. Ndizuva uyu. Handiti ndiye anozvita majusi. Hure! Ndikafunga zuva iwe ndinobata Shabane. Marinzwa zihure. Vana vari kutambura kumukobha uko. Inini ndiri kuchengeta ashumba ini. Ini ndiri kuchengeta mbwa dzangu ini. Iro riri kuhura neanonzi rega ndina vanhu vanondida ini. Anohura naIsaac Dube nemahwindi ekundotsvaka uchioneka kuti kana munhu achihura nemahwindi unofunga kuti mahwindi kana achibata mazamu anofunga kuti izamwe. Ari kutoona bhazi, dhore bhazi zvaro kana dhore kombi. Ndosaka zvimazamu zvakangunjuruka kudai nokuti zvinoinzi kuje. Kana kunzi je vanenge vachingoti kuti vari kushunda vari kusunga nesunda do. Ndipewo my love nema likes. Zuva bhani. Vana vari kutambura kumukobha uko. Hanzi anga ane nguva asiri pabasa. Akagara hanzi ndokuzoona basa muPolokwane uko. Hanzi anotochengeta murume nevana nemudi vemurume. Iye zuva uyu wamuri kuona uyu. Kouya paFacebook ko short kwana Tatelicious. Ini zvinhu zvangu zvakaiwa ndipe imwe juice. Ramba uchindisendera imwe juice, send me. Send imwe juice ndinyatsozvitaura izvi. Send imwe juice uku. Vane majuice azuva bani send me kuWhatsApp. Ndizvivhundure pakazara vanhu. Ndiye kazuva muri kuchemerera zuva rapfidza nekusvirwa nemahwindi epaPower Spans kuPowerhouse. Hanzi mahwindi ekuPowerhouse rinosvirwa. Hanzi murume was the one who was not working. Atitika murume was the one who was working. Juicy riri kuuya. Thank you Juicy. Inini majuice angu I hide. Mozonzwa vanhu vanorwadziwa naTatelicious. Ini zvatatira zviri pachena. Ndakachata makauona muchato wangu madhoredo. Ndakarambwa ndakauya ndakakuudza kuti ndarambwa. Pane chandoviga pano. Pane chandinoviga pano. Tatelicious ana mapepa. Tatelicious anobata postman kupuwa ndoziya. Changu chekuzoti ndinobata vanhu postman ndenda mubatire. Kurwadziwa neupenyu hwangu. Kurwadziwa vanhu munorwadziwa life ya Tatelicious inorwadza vanhu. Vanhu vanopindwa sauti mumabhurugwa. Yes, Barbara Mtanda, I love you my baby. Hanzi edzuwa ndori ederei. Ndori ederei zuhure remahwindi.
wozonzwa mwa juicy wemawindi. Juicy wemawindi ndakambokwirwa nawindi kandoziya ndaigara mubudiriro 2 kamwe nchibika sadza paroad paya. Mawindi emubudiriro 2 anondiziya. Aindikwira ndoziya makwiriro avo. Vari rafu futi. Vanokwira paugandanga. Ndosaka uchiona rakangorembera rinongoya richingoti hey Tatelicious handina personal but ndiri kungoya ndichitaura juicy story. What is juice about you? Vana vachitambura. Enda unobvunza ashumba kuti vashumba vanoshaya kana chekudya. Enda unobvunza kana hama dzangu kuti vanhu vangu vari kutambura here. Unondoona ndichibuda ndakabata mboro. Mwana wavhija achidya mboro pabasa pangu. Chakurwadza pabasa pangu chii? Zuva akaitiswa nubari form 2 imwe yauye natichauya accounts. Hanzi zuva umwe ari kundiudza hanzi zuva hapana marriage. Haana mbobvira akamboitwa muchato. Go on my profile, look for my wedding. I had the first transgender wedding in Zimbabwe. Me. Muchato wakanetsa, muchato wakarwadzisa vavengi. Iye uyu wemuSweden uyu. Akachata zvemukabisira kazvokubatanidza. Papa sina kana madhiringi pamuchato pacho kana chekubata waitoita kukwenya kuti ndisiyirewo. Zvino ini pamuchato pangu papa aingori ne25 guests asi vakafara. Uku kweuyu muZimbabwe uyu kwakuine ndofunga vanhu hameno 100 but vakabva vachiri vaine nzara nenyaya yekuti zvaingodawo kungochata. Nondiudzewe. Ndokuhlamboro ini. Chero yewo varume vari kundimeseja vari kungoti tate waita basa. Taitofunga kuti hakunowo vakadzi vanodzidhonza. Inopinda yese muhuro nchitadza kutorutsa. Nai, chinonitadzisa kuyemboro chii? Chonitadzisa kuyemboro chii? Hanzi we saw her photos. Zuva is married. Zuva is married. We married kudi. Anoitwa married achikwirwa nemawindi. Saka kana achinzi ari married isusu chero taingokwirisa tiinawo varume mumba. Ndamboitawo ka sex step. Tiona handi ndimi munozviti munogona kuyamboro, ndimi munozozviti chi. Vane mubvunzo vekuEurope ava pano ndopamunogona kubvunza futi. Zuva kana ari pano saka rauya kuzotsvaga nemaziza maro anenge enjuzu. Naiwe Zuva iwe, ko zvino zvauri kutambudza vana kuZimbabwe kumukopa uko. Watadza kutumidzira vana Saudi. Zihure. Haudi kunyarwa stereki wewe mukadzi iwe. Ndakakutadzira ndakakuti sorry. Nhasi wandirima. Wamva wauya netribalism. Madzviti. Robhengura. Kufanana naRobhengura kufananidza gamba renyika neni. Nedhirihori rakaita senini. Nejapwata rakaita unge nini. Mukosho wakaora. Unoziva muwanhu kairosi. No, ini ndakalikisa video yangu. Handina kuti musakomende. But usandishore. Anga achishora basa rangu. Pakushora basa rangu ipapapa. Manzwa zvanga achitaura muvideo. Nandirimo kana ndine ghost. Hanzi double personality. And sometimes ndimai sampa. Sometimes also yachitaura HIV. Sometimes also yachitaura zveku Europe. Sometimes also yachidai. Zvipo zvangu zvandakapiwa naMwari. Munhu paanobuda mudumbu mamai ake anobuda nezvipo kayo kana wakabuda nechipo chako 1 unoshorerei ndakabuda ndine zvipo 100. Brari shit. Watosirira chimwe. Tatelicious anoimba. Watosirira chimwe. Tatelicious anotamba. Ungatorwadzi personality disorder. Ndoya ndodirwa nevanhu iyi. Ndoya ndinodirwa nevanhu personality disorder. Ndipewo malove nemalikes kana ndotaura chokwadi. Anotopadikitira kutopadikitira. Yes, why not? Ndadikitire. Matimadi. Hanzi I lose. Kana achiluza. Yes, too much yepe kano yepenura. Tandiripo chemical engineer. Ndakazopa dzingo zvangu pahiti paya. Ndanongo 2 cents yemunhu yanga ndanongo 2 cents ndabatwawo ndateerwa ka video. Ndandazopa dzingwa pahiti paya. Asi ndakaita 2 semesters ndiripo. Ini zvinhu zvangu hazvisi zvekuviga kai. Ndinotaura pakazara vana. Ndabvunzwa zvikandisaka todii takataiwa chirega ndibve. Ndaonekwa ndichitora 2 cents ya roommate wangu.
chirega ndiende yeroommate ye akangoti 2 cents yangu ndaingogara ndichishaya 2 cents mari yangu ambva azoseta kamera ambva azondiwana ndichizvamura 2 cents ndokudzingwa hiti kachana ndandadzingwa ini dzangu nyaya ndokudza hadzisi dzekuferefeta dzekunzi Tatelicious tinomufeya tinomudi ndakudza ika ndikapadzingwa pahiti nyauni ndakapadzingirwa chingo chanu ndandambodhonza Grandview I2 ndandiri head boy Mazoe boys ndandiri prefect hiti ndandazongotoro 2 cents ya roommate amvazo ndisetera kamera amvazo ndibata ndichitora 2 cents ndokudzingwa kwandakairwa saka chinoshamisira ipapo chinoshamisira ndakaba 2 cents chazoti angari mari asi ndakaba chashamisa ipapo chandichokwadi ndakabaka ndakaba ndaida kuishandisa asi roommate anga asingakumbirike asi anga ainayo mari so what should I have done ndaifanira kustrugla ini ndichiziva panogara mari yake I tell you the truth in yes saka ndokupera kwazvakaita ikoko zvakambva zvaperawo zvikapera ndikatoenda ini I tell yes ndinokunyepera ichi hanzi don't add zuva ndinomuedherei pano 2 cents yakaenda zuva go and sleep yes it's Tatelicious live waita live yako zuva ini pano vanhu vangu why do I tell you the truth people ndinoda kuti muzive chokwadi vanhu vanotadza muupenyu hezve shuwa ndakatadzawo ipapo ndakamutorera 2 cents yake takatozosangana muupenyu ndakati iwe sorry zvako iwe ndangotorawo munhu unotombotorawo zvinotombokubatayo hapana asina mbobvira akambotora chisi chaka chazoshamisa pakuti ndakazviitira pahiti chi chazoshamisika ichocho chi hanzi imi aid for what zuva ndori edherei handi ndo maholi than thou gaendekai vana vari kufa nenzara isu zvaTatelicious zvinoya zvichibvunzwa panapa zuva paka iwe hure iwe enda unombokwirwawo powerhouse nemawinduku go and be quirward I cannot add anyone ndadzoka kanawo is Tatelicious account yadzoka yavhurirwa moto saka mandibvunza zvepahiti zvikanzi chii chikayasoitika chakaitika munhu akanzi aba pane zvine zvaitika munhu aba mina niyasombobvisa kashinda ke dress rangu rodhuraini ndipewa malavu nemalike ndikutaura chokwadi ndakabaka roommate wangu uyuyu ainga aine tukubusiness twaaitwawo kupauniversity achigara achipinza mari ndakati roommate havakumbirike roommate vanoziva ndiri ngochani saka roommate havakumbirike regai ndingombotangowo ndichambotorowo $2 ndichambotangowo ndichatoroka chicha ndizivo kuti currency yemazuva ewo yanga iri chii asi chandinoziva chandakatadza kana roommate vangu kana roommate vandaigara nawo kuhit handitaure zita ravo handidi kutaura zita ravo kana roommate vandakabira makatarisa ndokumbirawo kuti mundiregererewo rumi hwanga huri upwere munoziva kuti ukangozongoitawo kamweya keruchiva unombongobatwawo nekamweya kekuba ndine urombo rumi mundiregererewo pahiti paya ndingadai ndakapapedza asi neshavire ndakagumira munzira ichokwadi kwete kuti vanhu vanozoita mbiri mumagrupu muTatelicious zvakaitikawo ini I accept hazitate zvinhu zvese shame pazere vanhu pakazere vanhu nditakuudzai muri kunzi handina mapepa permanent resident card Swedish ID card mangwana munofonera Swedish migration moti Tatelicious ane permanent residence here monyasonzwawo mega aiwa iye zvino kana unoziva kuti unombosvika paextent yekuti unombotanga uchimboita fall down womboita mistake fall down womboita mistake but I have learned to work my ass off pandakadzingwa kuuniversity mai vangu vakati no because ndandaapply paUZ futi ndadedzwa zvikanzi namai vangu no uchaenda kuuniversity ndakukuda kukudzidzisa upenyu mai vangu ambva wanditengera zipoto because mai vangu vanoziva ndogona kubika ambva wanditengera zipoto ambva wandipa $5 yekuenda kumbare
zvikanzi enda unoenda kumbare unotenga madomasi maonyeni chichi ndaingofunga ndi zvinhu zvekumba ndandazoona mama wandipa kapisi kebeef zvikanzi mangwana tiri kunyora pagedhi wane restaurant ndoda kukudzidzisa kuti unofanira kuzvishandira kwete kungoda kungotora mari dzevanhu saka kakubaka kakazopedzwa pandakatanga kubika sadza murestaurant yes mai vangu vakanyasoti ndakuda kuti ndikupedza mari nichingokuendesa kuuniversity pamwe uchanodzingwa futi kuuz saka chitanga kushanda saka pandakatanga kushanda paipaya ndichibika sadza ndichidi murestaurant mangu ndakunotengesa kumabhawa chichi ndo pazvakabva zvavhurika saka ndosaka ndiri kuti kuna roommate wekuhiti ndine urombo zvangu yes zuva gara pasi ndine urombo roommate wanga ndinaye kuHarare Institute of Technology ndakakutadzira dai mwari werugare angokupawo mwoyo wekundiregerera nekuti zvanga zvakangondibatawo zvekutora zvisiri zvangu nyaya dzacho yes porongi yende ndikubata yes vanga vachibvunza vanhu ini ndinova kana chiri chokwadi why should I say hachisi chokwadi unonyeperei kana wakatadza nai hanzi powerhouse is relevant yes powerhouse is relevant zuva iri handi anani zvakazosiya rimwe bhurugwa rakazowanikwa mubhazi here ibhazi rekuchiko reskyline here ameno mabhazi anoenda kuZimbabwe achikwirwa nawindi mumatoireti emumabhazi muya hanzi kubatiswa chemba iko kazuva ona munhu anouya Tatelicious zuva take several seats bitch. You can see people who love me, they come and listen to me. Inini wacho ne double personality dzangu chero kati chi. I know when I'm wrong. I apologize. Amuna kundoona here nichikumbira zuva ruregero rugore riyaini. Amuna kundoona nichikumbira zuva here. Inini ezvino vanhu vataura vakati Tatelicious V1 wane kuhit 2 zvakafamba sei tikati it's chokwadi. Second semester, first year, takabatikidzwa. Ndichida 2 cents ya roommate. Zvazvanzi na disciplinary committee wachenda zvako. Ndakati but ndandisati ndaona mukana wekukumbira apology. Mazuva yaona asati celebrity. But let me use my celebrity power to ask for forgiveness to my roommate. Ndipewo my love nima likes mani ndakandikuzvahambla. To ask my roommate for forgiveness. Please forgive me. Zvakangondibatawo zvangu. Yes, bitch. Bitch, Bruce. No, Bruce has bitch. Zua is bitch. Hanzi ndakakuregerera kare tate. Asari pano rumashi wangu. Askana, thank you, Rumi. Thank you. Is wild. Kweyo kukwirwa nevarume vevanhu mawindi anenge achishandira mhuri dzavo iye zuva habhani murume wako anga asingaende kubasa wani kukwenda unokwirwa nemurume wako anenge ari asi hainake uzonzwa munhu achiti kune vanhu yes pendi akubatikidzwa nependi kubatikidzwa ndinokuedha kupi iwe mboko mbudzi ndinoda kuda kuedhwa pane maviews angu uda kuya kuzoonekera face yako pane maziviews angu kapanapa kambudzi kemunhu kashindi njovera mumaziso edmi uda kuedhwa kupi wa sister yamukoma mazimba here inongoti pese edmi mazimba ndiye kaanenge atsika ikako edmi. Thank you so much, Nisima Chance. On behalf of Tate, we ask for your apology from Rumi. Yes, ndakamutadzira zveshuwa. Nasa hausi pabasa here. Nasa iwo ndinokuenda pabasa ndine fuluka handisi kuziodza ndakadya mboro kuti zviri kudi furu yandinayo. Yangomuka ndakatasiwa ndakadya mboro yasanga aine furu nekuti nenyaya dzeedzi dzedu idzi unohakira zvirwere zvevanhu quickly. Unohakira too much quickly. Oh, thanks no. Yes, saka isusu ndataura zuva aiwa chiedza idenzi chiedza akaudzwa wrong information nemunhu anogara kuSweden chiedza ake unoziva chiedza usaskam wake tinozomunzwira tsitsi isaskam Lily and I see you dear Lily, I see you, I miss you so much Lily. Ningi anonzani chiedza isaskam
unoziva kuti masaskamu vanhu vatinofana kuaccepta mucommunity. Saka saska murema duzu maduzunya maduzunya uona kazuva ed ndoku wambonzwa nchikuti ed kwanga uri ikoko naiwe mpoko iwe zuva mpoko mugodhoi woda kuuya pane maziviews angu uchida kustressa point yako yei vana vari kukwangwa here kanimboona kuti handisati ndatumidzirwa imwe v11 here muinbox nyazondiudza zvese iwe zvazuva iwe uri online iwewe urambe ndiudze zvese zvazuva. Tell me more. Good ari kutaipa zviri kuuya ndiudze zvese zvazuva ndikaundure panapa ndikaudze chokwadi kanoda kutozvitaga kapenga kachienda kachinoba hembe dzakanenge kachitora katakazvinzwa kamunameli zvichinzi zuva anonoba hembe obvisa dzekukambani otoro nepasaidi otengesa. Saka tiri mbavha katesi chashamsa ipapo apachi. Tombs, thank you so much. Uyazia Buzzwish. Thank you Bright. Mutombs ndoma akabatiswa chemba mugoro uchiona kugeza chogeza zvacho but uchikwirwa nemawindi tototi unokwirwa nemaminutes. Ndatomva kuti une client list iri nani. Ndaitoti une client list. Oh, Melly Gone Cows is watching, my Swedish baby. Thank you Melly, love you baby. Usade nemakorekore iwe zuva ndati zibeche rinobuda urwa. Uri kuti riri kubuda mvura andi ndimi munozviti munobuda mvura. Dzako dzango urwa dzekupowerhouse. Zvino vanhu vese wiki rese rinongopera richiti #powerhouse. Taakuziva kwarinokwirirwa. Uyu mukomana waanokwirana naye anzi imi veEnglish speak English muri kudei. Uyu uchiri kutaipa ikwewe ndipe information man. Source yangu iri kungotaipa. Mukomana chihure naIsaac Dube. Isaac Dube muzotipowa mapicture titombomuona Isaac Dube. Isaac Dube waanohura naye iwe uine murume mumba. Waakuya uchinditi double. Inzwai munzwe yauya imwe juice. Isaac murume wemunhu. Murume anohura iye asisi nekuda mari vanohura naye. Iye nemurume are married, Prince the husband. So why would he leave kana sisi vachiuya nefood nerent yekuhura? And there was a time paakasiya murume for a Nigerian guy. Ijusi yazuva indipewo my love nema likes. Ijusi yazuva iri kuuya zuva unomukati unondigona iyo. Unomukati unondigona. Murume wako anonzi Prince kai. Asi Isaac mira nditarise zita ndiri kurasika mazita. Isaac Dube uyu. Isaac Dube murume wemunhu. Saka zuva ndiye ari kukwirirwa sipo. Ari kukwirirwa sugar naIsaac Dube. Oenda kunopa Prince murume wake. Prince woti amaita basa mai mauya nechikafu. Saka zuva neni same WhatsApp group. Chaunondisekera panda pawaindiseka ndichitamba ndisina kupfeka ndina Richard mazuva anga ndichinaye waindisekera iwo zvaunokwirwa naIsaac wane nemawindi zvazvanzi wakambosiya Prince futi iwo waenda nemuNigerian vanokuziva vari kuti pajuice oti kunyepa saka unoda kuti ndikuedhe kuzoti uitei uda kuti ndikuedherei uyu tombisi rekwagutu rawakawanikidzwa pawakasiya pendi rered rarine tsete hanzi waitoona neropa rekumwedzira rakatozara. Unotadzawo kuti paunoenda kumwedzi unopfeka matambuni unopfeka chiko yamapedhi chiko iwe mbudzi kashindi chireshe dutye remunhu. Yes antanga zuva hazvimbokwani. Unochiona chichingoti mazamu pakamera uyu uchisvibisa mazamu neminyatso inenge yemombe. Minyatso inenge yemombe. Nhasi ndakaenda kadzikama akaunti yangu yavhurwa ka. Yes. Who is your queen of entertainment in Zimbabwe? Who entertains you the most? Chiona vanhu vanga vari kuuya kuEurope zvakanaka. Vakudisappointwa nemaZimbabweans mazuroi. Musatambe nemaZimbabweans munodestroyiwa success yenyu. Ndiri kukuudzai zvandakaitwa nemuZimbabwean ari muno. Chii chakazoita kuti ndisataure nemaZimbabwean? Andi ndaifarira vanhu ivava but pandakasvika muno ndakadisappointwa. Edzi yangu yakafushirwa pamuchato. Kunzi kunyorwa pabillboard pamuchato kunzi ane edzi nekuda kwemaZimbabwean.
Nasi uno makunzi Tatelicious ari kukudyirai mari. Hey, anotodhipotwa chete. Ndinodhipotwa nebusiness registered. Tatenda movement is a registered organization. House of Tatelicious, pandinotengesa hembe ne-luxury, it's a registered organization. My political party, inonzi Yes We Can, tinogona, it's a registered party. Saka chisiri liga, uchandiri kuita apa nechipi. Munotoudzwa nemunhu asina masvada anemweya. Mukomana yenjadhila naye musahle. Musa anzi tate. Yes. No, intenda katarisa. Mabonzwa here ndiri kuplatform kwa zuva ndichiti please aid. Ndotaura naye zuva uya mboko ndotaurei naye uya. Zuva une kweyo kuzonzwa jealous nemaring angu esimba. Unoziva kwandakanoanyukura maring ayo. Unoziva kwandakanoatora maring ayo. Unobva kutotenga maring. Wakanzwa ndakaatenga. Wakanzwa ndeyekutenga here maring ayo. Iwe zuva. Ziya zvekuhura naIsaac Dube nemawinda ako. Papowerhouse becha rako raakutozika raunge bhazi. Imi munoda kuti ndikudzei zvese zvandoita mabhizinesi angu here. Mufunga kuti ndinongoya zvese ndichidai. Ndine shop ini. Asi shop yangu haine inemi ndezvekuno kuSweden. Ine vanhu vayo specified. Manje ndenda nesex shop. Manje I'm opening a sex shop in Sweden. Why not? Want to be the first black woman in Sweden to own a sex shop. Ndozviita zvakare. My name is Tatelicious Karigambe Sandberg Gotwera Viji. Ndoitwa nei. Yes, political party ndinayo tinogona. Yes, we can. I'm everything. Amunzwe ndosaka zuva achimva handivenga. Nekuti zvipo zvandinazvo it's too much. It's too much. Unzwa zuva rinondivengera maring angu. Ugongombowana mukana wekutora imwe chete. Unoswera wafushirwa nemari. Gwegwere Tatelicious. Ndasinatora ndakatsika zvangu ini. Ndakatsika ndipewa malove nemalikes. Malove nemalikes ndigere ini. Ndigere, why not? Ndigere ndakatambura ini. Ndakatambura, I started from the bottom. Now I'm here. Charo ndikanzi ndinogara mutangwena. Ivo vakudza indofunga vayasoziva. Pandogara ndipangu. Pane zita rekuti Tatelicious. Karigambe Sandberg. Last born ya Viji. And Isaac Dube's wife is watching. Muchazadzwa masika my boy. Nekuda kwebechera yezuva uyu. Ririkukwirwa na Isaac Dube. Urikukwirwa. Moskoro nyeperwa Tatelicious ana mapepa ndakabata chi. Ndinovhura makambani ndine mabhengi vanhu vaitumidzira mari vaitumidzira muSwedbank. Unovhura bhengi remunyika usina mapepa here. Inda muchida ngofunga brain dzakazara madhodhi. Oh, thank you so much. I won't change, guys. Facebook yanyarara the last 3 days. Let me just make my sisters, vana Meli, vana Samazi, vana Brian, vanani, vanvangu, let me make them happy. My group, my home fire. Tienda bulisa closure. Yanga elseko video ekuchi kamboro. Dakai kwekwete. Melatadze. Chanda tadzirwa nemeli zvekatadze imeli. Na meli chero tikambokakavadzana tinodzoka pamwe chete. Why not? Mela ana era uyo. Mela ari kutofaisawo rake group ini ndichifaisawo rangu. Why not? Tatelicious. Wendy Williams is Tatelicious. It's me. And our Wendy Williams. And akudza kuti akutsvage chapo. Yes, and sutsvaga imi. And ndiani aiti and aita zita guru. Babati, I know my dear has been calling me. Sawira wangu wepamoyo. Babati, unditsvage mangwana. And this kushanda this week, but you Babati undifonere. I miss you, sweetheart. Babati ndasawira wangu. Babati unondifonera ndaona missed call yako ndasidia. Ndandichimbokirina kaicho chivanze chiri kunzi chinogara chine matsvina ichi. Zvino chinozonakidza. Chivanze ndechangu. Mwana wa Viji. Atigare muimba yeSocial Service. Atigare muimba yeCommunity. Ndogara pangu pacho anzi kamba kacho ndike $5,000. Naimi, watombowana pako. Watombowana pako panonzi pako. Saka imba yangu ndikasatoiti mansion inonzi mansion nani.
ndisiyei zvangu, ndisiyei zvangu. Yes, zuva anoita maviews paanotaura, especially paanotaura zita rangu. Anoita maviews. Saka paazotadza ndopaataura zvemandevere izvi. Zvemadzviti zvachindifananidza naRobben Ngura atadza. Haungafananidze munhu japwata rinenge inini negamba renyika. Why? Why are you so bullshit? My love nema likes. My love nema likes. Yes. Vanhu munonakirwa neni. Ndiudzeiwo mboro makaiona ndakaidya sei? Ndangoona mumagroup vanhu vanga vachingotaura. Vamwe wakati aiwa tate uno dya mboro. Vamwe wakati aiwa hagone uyu sasikamu redu iri kachiedza zvazvanzi anga akaidzvinya nesimba. Kwanti vanenge vazokwirwa nemunhu kuzokwira munhu anga ari murume. Saka what do they expect? Unoda kuti ndipfave ndiri mukadzi here? Ndaive murume kai? Usimba huchirimo, mboro ndotoibata semboro ko ikatiza. Remember ndiri HIV positive ko akazofunga kechitu kuti haachadi kukwira. Saka ndakatoibata negripa hapabve kusvika ndapedza kuyamwa. Svika mboro yangu yapinda. Lobhengula gamba renyika. Ona tsete inonzi zuva. Inoti hey Tatelicious shrine. Unotoida ka shrine yangu unofunga kuti ukapinda mushrine mangu unobuda usiri right iwe. My shrine, my rules. Saka makaona na Richard wakapamhanya apa. Ndakanzi ndinogara ndega ini. Sa mai vangu. Mai vangu has been alone and I will be alone also. That's where I get my inspiration. Hanzi rekati mborara nhasi mangwana kunononoka kubasa. Aiwa isu ngatimbotaurei. Handima muchinditsvaga ndauya. Facebook yangu unlockwa. Vaita basa. Zuckerberg andinzwira tsitsi unlockwa Facebook yangu. Yes. Kandimbokurukurei. Tiri mwana wa driver wamarori. Mai vangu vanodriver marori. I'm as hard as my mother. Ndiri mwana wa driver wamagonyeti mondiudzeini. Ndoudzwo zvangu nemunhu ari kukwirwa, ari kukweshwa beche kumagonye kumabhazi. Woriona rakagara paFacebook. Woriona richinhingi, richidai, shrine ndeyangu. Itoka yako. Mashrine anonetsai. Itoka shrine yako. Andakati mbata shrine. Hey Tatelicious ane personality disorder. Hanzi ukanzi ambata kakushora ngochani world. Tukanzi ungaende kunobatsirwa nemunhu ari kuti pa profile pane kuti was once a man. Chinoshabisira pakuita ngochani chi. Iwe zvauri kukwirwa naIsaac Dube. Isaac Dube unokwira zuva habani. Isaac Dube unokwira zuva habani. Zibeche razua, zibeche razua, riri kukwirwa naIsaac Dube. Tazvitaura. Munoswera kunyepera vanhu vari kuti Tatelicious ari kudyira vanhu mari. Ndichitobatsira vanhu kuti upenyu hwavo huchinje. Matorwadziwa kana kuti mamugono kuuye kwandiri muchiti kubatsire because tine mapersonal. Tine mapersonal. I don't pinza zuva bullshit. Zuva ngaanokoka vanhu. Form 2, yes. Form 2 akanomburiswa naticho accounts uyu. Teta kuzomuimbira zvedu zuvanzwa nenjovera. Takakutaurira. Iwe zuva usapinde. Dzimkondombera naume. Zuva ihure naume. Dzimkondombera naume. Ndakamutaurira kuti Isaac murume wemunhu. Zuva ane naro naume. Dzimkondombera naume. Inobata badiki. Ona igobata pamwe. Ona zuva watofa naume. Dzimkondombera naume. Naume mukondombera. Uchaubatawo. Uzunzwa vanhu chekere. Ndokuimbira naume ini. Naume. Wakati unozvigona iwe zuva kutobuda kutoti Tatelicious mwana wa VG is here to stay. Veku Europe ndiri kudzoka muoffice next week.
Next week I'll be in the office rolling. So get ready. Tichita push for group ra May. Ropinda ma interviews ra June richiuya mna October. Ra August, ra July richiuya mna November. Ndopedza aune va mna August. Vamna September. Tinchazo kupinza mna January next year. Yes, and kendenge. Yes, GT. Why not? Anofunga kuti anoti iko uya zuva uya. Chiedza ndinei naye zvangu chiedza munoziva kuti brain nongoziya zinombo brain dzaningisa dzinombo zinombongopoya hanzi ukaita hure with that support your husband then hapana pressure. Yes, hapana pressure zero. Why not? Yes, ayewa tamuudza haite kudena kweiko kukuudza kuti robengura washaiwo munhu wekunifananidza naye komukadota kokunobata the biggest hero wemuZimbabwe. Who are you? Yes, mavisa achaita paanoitira. Uda kuti mavisa aite 2 days uri kuenda kumbare. Iwe uri kuenda kumbare here iwewe mavisa acho 1 year. So what? Chero waenda chikuru kuenda uda kuti zviite 2 minutes kudii kwazvo chii tamona chiedza wachobva achiedza anope ina handipe mavisa ini togadzira paperwork zvemavisa izvo vanhu vanonopiwa kumaembasi emavisa ndogopa vanhu mavisa ndiri embasi zuva ndakadzikame ezvinokaunge kiti yatota naye prince murimo kamupa naprince. Prince andinzwa nhasi ndichitaura ziva raIsaac kana ari pa because Prince ndotoziva kuti anondifollower. Your husband follows me zuva. People's husbands, they follow me, they want to be entertained. And kwirise varume vevanhu ini. Handina kana history bvunza mbudiro mandakagara umu. And kwirise varume vevanhu ini. Oh, I miss you babati ndibhururu wangu manje. Hey, Ellen, I see you my dear. Tatenda darling, I see you my dear. Tate read my comment. Sharon Dube, I see you my dear. I see you my people. My love never likes. Ipai Tatelicious, my love never likes. Account yangu yakablock waka kuti ndiside my life. Shiro, I'm now back. And Isaac anozipata my buzz. Yes. Tozwa my buzz auve. Asa andisukuzokuenda life. Gara uri mterrace. Now ndikuende pa life unechikwe. Iwe duchke. Unopakwirwa pamabhazi chete wadi kuita live uchimbotiratidza sex step uchikwirwa mutenda kana mutombs kana inonzi chiko imwe mazibhazi amuri kukwira Intercape ndo acho kama toita mbiri hanzi senge muIntercape hanzi unomva wafongora kufongora unge muchazara poto ineimoka imo vana vachitambura kumusha saka uri kuhura kutenga itiko tukumakeup tutwe 2 cents utwo iwo vana nhingidzo hambidza unonamatidza face ichimva yaita unge chidhongi dhongi ranga richigurauza mudota kuuya zvako uri kabrown gonzolo kemunhu unobva watodya brown gonzolo wako gara muteresi imomo zuva gara imomo ende handimbokubhuroke ende haumbofa wakaona ndichikuedha futi dream and dream big kambudzi. Murume wacho ndomuedhirei naye ndinei varume vevanhu ini handinei nevarume vevanhu zuva. Yes, kachionererwa kachituvhaira iwe uri kuspreada tribalism ko panzvimbo pekungoti alright Tatelicious and I we want to do a live together wochinyasoita maviews aunoda because zita rokuti Tatelicious rine maviews ka inini ndikatozouya palive pako you will have more views kongoti andinomboita ndimbobvunza hangu Tatelicious about life kana ndimbongobvunza Tatelicious about HIV ndizongotaurawo nevanhu vangu kokungoti invita zvinonoroona zihure iri remazamu achinjenga unge madhodhi ukunjenga mbra mazamu unge madhodhi kabrown gonzolo kemunhu unakaona kazora makeup kauya neyo bvudziro riri ari kundifonera stop it amene kuti zvinonzi my love never likes. My love, the queen is back, the queen of entertainment.
Your one and only, one of VG, Gotchbera Virginia, Zini Zangu Tatelicious. Tatelicious. Your one and only. Hey. Shake kakachitonererwa kazuva kachitoda kutonererwa ka Brown Gonzalo. Uchiuya wakanamatidza makeup kunamatidza kuita ka Brown Gonzalo. Hey, gwiri, Brown Gonzalo. What is the Gonzalo? Go and Google. Gonzalo, asingazi ne ukuthi nokudza guys. Ka Brown Gonzalo. Yes. Imi kumazamu kuyachinjgerereka Brown ngemadhodhi kuita kunyumbira mazamu. Tiri kuti mazamu ezvo brain dzakanyura mazamu. Brain dzako dzakanyura mazamu notukirana nemukorekore. Ati ndiwo wakambondituka wakati ndiri kukwirwa nekamboro kepingi kakaenda kakamboro. Wakaroona kana kabata dzamba rafuta remboro. Wakaona ndichinyazoiti kwe mukanwa. Wonzwa jealous hanzi double bass nachi Pornstar. Iwe zvauri Pornstar wekumabhazi 1. Zvatingori musemu WhatsApp group kungoti maprofessional. Iwe uchiri kupuza asi ini ndakumusoro. It will take time for you kukwira ladder because une pamuromo. Dai usina pamuromo dai chikupa makona. Nema client wema minister andina dai uchimbokwirwa one kuti unoti gezei. Zvino une pamuromo. Ane pamuromo. My love nema likes. Anda kuimbirwa Naume mboro zuva morokani. Ndo wacho vataimbira ivava. Hanzi kamboro kakaenda kakamba hanzi kamboro kadiki Richard kuzodi mboro yepinki kuzodi vakaenda mani makashwara vakaenda ezvino Bruce andimbomunze pakazara vanhu pano. Bruce anenge atori kuroom kwake izvozvi andimbomunze pakazara vanhu because murume akapatorwa pano. Ukada kufarisa vanoenda takapatorerwa isu takatopaenda isu. Murume Naume Keti tinoipa Naume isu vanazuva ndo vatinenge takuimbira kaisitiri makorekore shure kwehure kunotamba sezvinonzi kuneka cheche shure kwehure kunotamba sezvinonzi kuneka cheche shure kwazuva kunotamba sezvinonzi kuneka cheche. Naume moro Naume sorikani Naume dzimkondombera Naume moro Naume mora mai Naume dzimkondombera Naume oinobata badiki ona igobata pamwe ona Naume sorikani oita zvekutamba here iwe Naume moro. Yes, Naume. Anda kuimbirwa Naume moro. Ndo zvatinanzi maiona sele inotamba. Makandiona kaini nozinda magaro. Inotamba ega maiona sele taiona sele inotamba ega taiona sele inotamba. Garo indora ndovengirwa nevanhu. Maiona sele inotamba ega maiona sele inotamba. Maiona sele inotamba ega maiona sele. Next time usandi but unoimba takuimbira mune hosi. Handidi kuitirwa zvekuita unge une mvura mumazamu. Mazizama akaungana unge shato. Unotofunga kuti kachipoko kakaike. Ka Gonzalo, ka Brown Gonzalo. Unaiona yakati kechere. As you can put word as long as it rhymes. Yes. Next time. Who is the queen of entertainment in Zimbabwe? There's only one queen. Tatelicious.
I give you entertainment as it is. Ibaba makati mangwana tasua sex tape. Munoona ndakutokubuditsira imwe. Nekuti have everything which you want. But andichabude ndichitamba ndisina kupfeka because this time account yatora nguva kuti izovhurwa ndibvumidzwe kudzoka futa. Anoputikira manyoka. Ndandozvinzwa kana umwe windanga achitaura achita zuva anozotaka kuda kutunda unongona kudona madhodhi. Aiwo magaro acho akayanyo kushabva ileyo munonyanyo mapetito ana zuva. Iye prince wacho achakwireiko achikwirwa ka Brown Gonzalo. Brown Gonzalo. Yes. Uzazvipame kadutye ngemunhu. Uri kadutye. Next time ndikoke uchiti Tatelicious uya nemaring ako wakapfeka maring tidedze vanhu. Bote kuda kuuya uchinge kambudzi, kuda kuuya unge une vanhu here wezuva une vanhu. Une vanhu here vanokutera iwe kuda kuuya unoda kuuya uchida kutosura unge unosura meni une vanhu iwe. Une vanhu muchinyeperana nevanhu vese wazwaona ka mangwana ufone kumigration market ubvunze kuti ndine mapepa here unyatsogutsikana nekutokuzivai. Kana yes ndakusota good size usaitambe neni iwe zuva ndisi shamwari yako ini unongoda kungoti pese unongoya nemakeup inenge ichititocha futi makeup yako uite ndakukudzidzisa makeup it's too much. Unoya uchitocha vanhu because matama ako ayaya anenge kamatachi akari kukwirana so zvakati futei. Tone down your makeup, it's too much. Kadutye ke munhu. Yes. Totovekerwa ka fame yangu. Celebrity. Imi. Who celebrity you know right so. Aiwa this time handitwe zvekunzi tinoita zuva kuti nda ma friends angonditanga achida kuita kutanga kuda kuita ma views. Kouya zvako kachinge ka Brown Gonzalo. Tatelicious. Unobva wakanzwa kachitaura zita rangu kunge kari kutozvipa finger fucking nezita rangu. Zuva kushata. Hanzi mawinda anongobhadhara hanzi anenge achitumidzira zvinhu ameno zvaanenge achitumidzira here saka anongo ndo zvaanokwirirwa izvozvo abhadharisa anobhadharise itype inobhadharisa iya anongokwirwa uya zuva anobhadharisa chiko zuva anobhadharise mukadzi ane murume mba unobhadharise chaunobhadharisa une maketere unenge waneto nekukwirwa ona naprince ozobuda mba wangu orambwa njare munhu zviri kungokwirwawo zviri kungoendawo kukwirwa uko. Yes, celebrity. Iye unofanira kuziya handiti maida kupocha ucelebrity wana maititi zvikaramba takazokuona makuti nana madam boss iwe unenge katiki unenge kachikwekwe so hameno zvaunoda nevanhu vane mbiri unoda kungozembera zvinopanda Tatelicious wakambo Tatelicious ndiite ushamwari newe unenge wapedza kukwirana naye Zekitube chandinonyanyoitira pa ushamwari newe chi kushata man zuva kushata yes. Next time kana mangoita juice zvemadhiki zvakaita juice stick on the topic not kurova bara wakundi diagnose personality disorder. Who are you? Unodiagnose inini kwewewe wadi kumbozvidiagnose kuzviupgrade wombotanga kukwirwa nevari nani ndikaini mbotaza kuti ndina kutumidzirwa imwe juice here neWhatsApp yangu because majuice acho anga achitumidzirwa WhatsApp ari kutaipa. Yes. Ngatisatambe vanhu vangu vanouya vachida kumotivetwa neni
Hameno zvaanoita zuva so vanhu vane mbiri anoda kuzembera zembera paari akasauya achise makambonzwa mazuva atukana naorinda paya tazoona kwaorinda hameno kwatakangomono kwanga akapfeka hameno chidehenywa chairembera kana kuti wanga uri uguchu ndakachaya kuti outfit iri zuva iro unodawo kukotyawo kupfeka iwe zuva unongoisa hembe unge uri kupfekedza pamuti hameno ranga akapfeka rairembera ziskavha kana kuti iyo fashion chiranga raneta nekudhonzwa mazamu nemawindi kwakuvharidzira mazamu neskavha ndichazoti zvakwana kana ndaneta. Next time mind your own business. Next time mind your own business. Unogoda kukoti next time mind your own business. Chikuzivaika kuti iwe pari kuti ndasotwa kanenge achida kungoonekera mumacomments so that kawane following kaone follow kachikwekwe katiki inda uchinge hwiza unongoda kungobhururuka pane uchi unongoda kubhururuka pane fame chiko kazuva kemunhu kambudzi kadutye chireshe chiko naimi chiko chichiko takamuona kaiko kuvamheno kwavanenge vachienda kumahaipu tukadzike uko wanga wakangoiso kungonzi dzvindo tichiko apfeka audzwa naniko. Next time stick to the topic. Way stick to the topic. Mukanzi maita juicy mavaona vana meli vangu vachingutaura zvemboro kuninga una kana mbunzwa achita personal vanostika to the juicy saka mchona magrupu ava achifaya zvino iwewe unenge wakuda kuzobatana naTatelicious unofunga kuti unokaraize maviews ako angasvike pandangu inini who are you kadutye kachikweke katiki Brown Gonzalo kambudzi kemunhu wanzwa uyu Nobet murume ushu Nobet manesho hanzi kupfeka zuva haugone zvako murume akomenda apa atoona kuti Tatelicious unopfeka iwe ndinopfeka ini imoka ndoma muri kuti mutangwena ndo munokwana idzo mbatya dzandinenge ndichinozvamura mutangwena imomo iyo tangwena uzitipe show house ndiri Oprah Winfrey wamunoda kuti ndikupindura dzeimba yangu iriyo muka yakatsva nemheni makati munoroyo chinobvira aiti haiputugadzike variko haiputugadzike wanzwa murume ataura pana unopfekawo zviri nani iyo handizive kuti matopa aunongotenga saka unongotenga matopa anoratidza mazamu wakauzwa kuti mazamu ako ane icrowd pura mazamu ako hachaita haya taafumudza anobatwa nemawindi tiratidze magaro taakuda kumbonawo magaro vanhu vanoita nemagaro angu chimbobudawo uchitiworatidzawo magaro Brown Gonzalo munei naye kana akabudidzwa fesi zvinei nemi muziyai zvemboro yandaidya zvemafesi makambona nchikisana naye ndakangopoya ndaida kuratidza pachest saka ndaita ndichidya ndichitora kuyiwa kwemboro concentrate on kuyiwa kwemboro period kuyiwa kwemboro ndokwakakosha saka hama dzangu kune vai vanga vachichema vachiti hey Europe Tatelicious hey Majesty has joined thank you for joining Tatelicious adyirwa vanhu musamboore moyo zvenyu vanhu rambai muchishingirira uyu wekusweden uyu ari kufoma battalion yake don't worry chamudimbura mapapiro ake mapapiro chete ari kubhururuka ari kuda kungodimburwa ndakambomuregerera musi waashamisira needzi yangu saka ndakuda kumugadzika mudhisha atamba nepasiripo because at the end of the day tinoda kubatsirana guys imi pandinouya munozviziva kuti Tatelicious is gifted ndine magifts akawanda zvipo zvakawanda saka ndikauyawo ndiri maichisamba tambirai zvandauya nazvo ndikauyawo ndichitaura zvekueurope ndikauya ndichitaurawo zvebonde but handichauye ndichitamba ndisina kupfeka because it's so boring kugara uchigadzira maghost every time. I'm so happy that my account is back now saka malive ndee ndichiitira yes ndinoimba nai munhu ane zvipo zvake ndinochena ndinopfeka zvakanaka wonzwa kuti vanhu vanenge vachingotaura zvekumama zvekuudyira kamboya kamboyi kazuva kamboyi kagudo kaochi kachingogurugudza
unokanzwa Tatelicious saka unenge washaya maviews here zuva kokuita sex step zvaunokwirwa nevanhu vane simba wano unosimba remawindi unotamba naro unozviziva kuti mawindi anokwira ndakambokwirwa nemawindi ndozviziva kwete kuda kungoswera kwere muchingohumana ndinotambeiko iwe uzoda kuramba kachida kutaura ndo zvinokupai kuti mukwirwe nemawindi ezvinova kungoita ngori kudedzera wane ntubudiriro hakamire kutaura nenyaya yekuti anokwirwa nemawindi Zimbabwe mabhazi Zimbabwe akasi kumbomira kutaura kari kungowawata wane ntubudiro uwindi wakuzara kokumbonyararawo pane vamwe uchionawo makomenzi evamwe zvino akachanyarare katoka windi pati 2 wane ntubudiro hande Zimbabwe bhazi masvingo wakunge mawindi ndiwe. Why not? Your Majesty, thank you so much. I love you, my dear. I love you. Akutonge windi. Akunge windi ari kungodedza akana kunyarara ukumona ukomenda unge ndiye muzizi platform. Hama way, I love you so much. Ndangobatikana nezvakanchida kuadresa izvo. Don't worry kune vanoumana vari kuuya vari kuda kubatsirwa ku Europe. Yamari kuda kutanga kuenda mumagrupu umu musati maenda kumavisa munozvisimudzira mhepo. Ini ndikakudisqualifya, I don't refund you. Enda kwese kwaunoda kunomhangara ndipapi pandakakunyorera pasi kuti ndichakurefund. Andiwazvunzwa. Pandakakunyorera pasi patakasaenderana kuti ndicharefunda ndo paunofanira kundiratidza. Because ndiri munhu webusiness inini. Saka kana ndauya ndichiti ndinokubatsira, tenda kukubatsira kwandoda kukuita. Kwete kuda kundiitisa kwamakuda kuita mumagrupu. Yes, God, Mandla, I can add you. Mandla ita add. Wewe Mandla ndo wandogona kuadd sandarara. Mandla, I can add you. Mandla ita add. Ndisati ndarara I can add Mandla munhu wangu. Kutokwirwa zvake. Enda unokwirwa papowerhouse iwe mbudzi mpoko. Hure. Lioba Lulu, I love you, my dear. Monique Jack, I love you, my people. Monique nambokona Miss Dicon chazokutsvaga next week ndandisi kushanda. Ndine furu iri kurwadza zvisingaite chipfuva ichi chakatotsemuka ichi. Stress gone. I'm a stress releaser. Mandla uri kupi kana uchiedhe kandi kuedhe. Try. Ndo edha mukoma masimba ndoridiko mbuzhka ngura remunhu riya. Ndoridi. Ende vanhu muri kuenda kunana mukoma masimba muchino inboxa. Zivai kuti masimba achauya nemazita iwawo kwandi musatape namasimba munozviziva kuti hana kukwana. Masimba achauya nemazita iwawo. Ondiratidza ndokudisqualify. Ndinokuratidza V11 awainoratidza zvinhu kuna masimba. Paunonyimwa visa ndo paunotanga kuchema uchiti ndanyimwa visa nekuti 1 2 3 kwete kuti hausati waenda kuvisa wakushamisa hapwa. Regai muchishayiwa success muupenyu. Munoshayiwa success muupenyu nekuti hamuna chipfuva. Indini pandakaenda kuSweden pana akambozviziva kuti ndiri kuenda kuSweden. Tatelicious ndikafona adaire phone. Tatelicious this. Saka unoda kuti ndigare ndichidaira phone yako chete ndiwe chete wandobatsira. Brarishiti. Watiko ningiwe. Baba Bonzo uri papi? Ndiri kuadd. Ndatumidzirwa message ndiyani kwari kuti taura neni. Uri kutiko iwe uri kundi inbox rega ndange ndatoona kuti makanzi chimi inbox anongotaure zita remunhu. Hanzi chiko. Taura kana Clifford nyaya yako ndiye kuti chi? Ngazie. Ndaziye pekugumira. Ndaziye pekugumira, yes. I was our celebrity yenyu. Celebrity. Facebook inoitisa ma-celebrity kai. Pana aimboziya Madam Boss. Makawaziva nekuda kwechi? Facebook. Pana aimboziya Maititi. Makawaziva nekuda kwechi? Facebook. Pana aimboziya Gonyeti. Makawaziva nekuda kwechi? What about your queen? Pana aimboziya Tatelicious. But makandiziva nekuda kwechi? Facebook. So we are now your celebrities. We are now your celebrities. Ndisu vanhu vacho. Ndisu. And I love it. Naimi mumagrupu mwakauchitonzwa adyira vanhu mari munyama. Ini dadi anoposta pawo pangu ndakati I don't refund nyinganyinga. Mara patsetsetse.
imi ndiri kukubhadharisa ma 250 munoziva kuti kuuya kueurope vanhu vanobhadhariswa ma 5000 4000 euro. Imi bvunzai vanhu vane hama dzavakaunza kuti kubuda south kwavakaita. Uri kuona vanhu veva vanenge vachitaura marapu katya ndo vanhu vasati vakambokwira kana bhazi rekuenda kuMozambique. Vabvunzei vana aleta vanokuudzai kuti it's not easy. Vana ndingichira muchibwa vanhu vangu vandiri kubatsira vangu vandoziva vandovimba nawo. Yes, ndine vanhu vangu vandoziva vanoshandika nawo. Vana GN ndinavo vekusouth Africa, vana GN vekunamibia, vana Tendai vekunamibia, vana Eugenia. He, ndo makastoma angu andinoziva anovimba neni, kwete mpudzi mamputye. Haukuenda kuEurope ukatamba neniwe. Ende 250 yacho unoirifandwa nani? Ndakazvinyora pasi kuti ndichakurifanda. Ndiratidze pepa yandakakunyorera. Ndiratidze. Ei. Owanzi zuva anokwirwa futi toilet yekurengi. Uyo anokwirwa pese ka. Pese anokwirwa. Ameno zvinoita beshe rake rinoita kununira, rikanzwa hwema hwemboro rinonunira. Kununira. Nai zvako Barbara. Thank you Barbara, I love you so much. Ndakachena zvangu. Hanzi shrine. Hey, shrine. Unoziva ndakapfeka hembe yemari iyo. Ndaite live kwake ukuzuva mani musatanyoko. Unoda kuti ndikukochere pano urani kweyo. Pano uiwa nemhondoro. Auzi mhondoro iwe, uri kapondoro. Tambira kumapondoro uko. Nekuti panoti ini. Unoda kuti ndikuedherei zuva ndaanoita mambonzwa nchiti ndiedhe kwanga achindituka. Manzwa anga achindituka inini achindituka. Vanhu vangu vachiti yes we love Queen Tatelicious. Tatelicious anondiitira. I respect your opinion. Stupid. Uno respect your opinion kana wanga uchindituka. Yes, my love never likes. As Tatelicious for natural beauty veduweka. Nditi ndakanaka. Ndakanaka ere zveshuwa imi mutamba mandikwidza nemashanga. My love never likes. From your one and only celebrity renyu, cerebingo renyu. Beche rinonhuwa wema kungonzwa wema wemporo kanotanga kutotesa manyoka mumabhurugo. Zvakama zinaita the way can I get an outfit like yours? Zvinhu zvacho izvi ndiri kukovereka makomedzi evanhu. Nhasi nangoti regai ndiuye ndingotaura musanyeperwe nevanhu. Guys, vanhu vekuEurope ndimi kunyanya vandaitira this life. Don't be made to lose your focus. Mukaona vanhu vari kukufurirai ndo vanhu vari kudiaspora. Vanhu vakatouya nenzira dzavo. Havana kumbobvira vakauya kuinbox kwenyu kuti vakubatsirei. Stay away from those people. Ndipewo my love nema likes. Ndakuda kukusiyirai a very important message yamunofanira kuenda nayo. Hama dzenyu dzizhinji dziriko kuEurope dzinambobvira dzakakudedzai. Mutorwa anouya achida kukubatsirai. Sometimes zvimwe zvinhu chingozviteerera pamwe unogona kuyambuka. Ndinongokumbirisawo zvangu kuti dai maita patience. Mangofamba nenzira yandiri kukuudzai. Rimwe remakore muchazoti ngochani iya yakatiyambutsa. One certified ngochani. Mumagrupu mamunoenda muchinotaura madisgruntos enyu avakubatsirei and havanditakanuri. Because what I'm doing, it's not robbery. I'm selling my services. And it's not illegal. Saka musanyeperane. Mosvibisirwa zita nana masimba nemumagrupu mamunenge muchiposta umana haidi. Ezvino haidi ndaanaro kazita raposta kumvenge uko. Chawagona hapana. Pauchafona paya haidi. Ndinongoti you are disqualified. Ukati why? Ndokuratidza V11. Anditowaona. So ndipewo my love nema likes. I just want to thank some of the people vari mugroup rangu. They are so loyal. Vana later. Very loyal people. Ndo vane mazi group maombe nana Rosie. A group of 10, 15 people, a group of 30 people. Vanachira muchibwa.
very good people. Vanhu vekumasvingo uko handiri kubatsirai. Vanokuteerera vana Eugenia. Vanoteerera vanhu vangu. Vanditoziva vanhu vangu vanoshandika navo. Vasingandinetse. Andi muri kuona. Saka imimi mukafamba neni tikabatsirana. Mukaendawo kuEurope munozvibatsirawo. Ndinonzwa kufara. But mukada kuuya mochenjedza nyamukuta kuzvara musati mai, mukuzvara muchada. Mairasa. Musafurirwe nembwa dziri muno muSweden dzisingaziye PO box kuti chandinoita kuti ndirarame chi havandizivi. Handi maunzwa wanga achikunyeperai kuti handina mapepa. Ndakuudzai kuti mangwana 49. Handina mbobvira ndakagara murefugee camp muSweden. Kana ndakauya ndine zvinhu zvakakwana. So I know my ways are not their ways. But I am gonna help you kuti muuye. Bora pasi. Mudenga muna ground. Musaite dzungu too much. Mukanzwa ndichita I don't refund. I'm not angry. I'm telling the fact. I don't refund. Haundi waste time yangu iwewe. Wenda kuma group wakunoposta zvaunoda kuma group. Ma documents ako hausi submit on time. Inini ndinogona kunonoka. Ndogona kusadaira phone but iwewe pandinokudaidza you answer because ndiwe uri kubatsirwa. You get me? Saka musamba maita kunge musaite kunge vanhu vane roiko mumachende. Roiko mumachende. Anditi? Yes, that is a success. That is a success. Kana paine vanhu vanoshandika navo vanoteerera ma instructions angu vanobudirira. Ivo vanhu vese vanoenda vari mahaidhi vachienda kuna namasimba nekumvenge chii. Vane nharo dzisingaite. Nharo dzavo ndo dzinovanyimisa mavhisa. Vanofunga kuti vakavapenga. Inde nongogara zvangu ndakatarisa. Ndongoti chiendai. Handina kana kumbomupa final groom yekuti kuvhisa unonopindura uchiti chii. Riri kungoenda nedhimu richifunga kuti riri kunokwira bhazi rekumbari. Riri kungogadaira kunge ameno azvo. Ya saka izvi zvaita izvi. And I sure let's just move on and let's just know kuti I forgive. Kutadza kwenyu mamusana mambotadza zvakadai. I forgive you. Aidi ndine zita rako. Pauchafona ndichakuudza kuti ndiwe wakaposta. Then I say I forgive you. Next time ukazviita uya uchiudza vanhu kuti ndakatengesa TV, ndakazodai. Uko vamwe vasina kubhadhara rende vakatodzingwa nekuti havana kubhadhara rende vandipa mariyo. Iwe TV uneme kugara ko vasina kubhadhara rende vakatodzingwa nekuti vakabhadhara 250. Ototaura kuti TV. What is a TV? Inda uchitaura luxury iwe haidi. Inda uchida kungotaura uye wakauya nchatanga ndakudza nyaya yako ndokutuka ndokupengera ndozokuti ndakuregerera. Saka usauye uchipaparika unge wiza. Vanhu kuita unge mune roiko mumachende. Unge mune roiko. Mune roiko masvada imi. Mandla ari kupiko. Mandla wacho uyu. Ari kupi mandla. Mandla asi kubatika. Imi guys. Saka chachiri chirongwa imi chirigayuka ndimbo imi. Ndine Bruce wanenge achida mai vake. Zvino izvi zvazvoita kuti maraive angu adzoka ndichagara ndiri pamaraive zvangu. So I love you so much guys. Vanhu vekuEurope bora pasi. Please. Bora pasi. Kundoona kurwara kudai ndichita mafuru ndimi muri kundirwarisa. Ndiri kushanda nesimba. Saka musazouye muchidai ndiri mumwe dai ndachitochema so ndakagara ndakaramba. But hazvina kana basa izvozvo ndiri kushandira imimi. So sometimes be appreciative nekubatsirwa kwaunoitwa nemwana umwe munhu. Especially kana ari mutorwa. Tendai nekuti hama dzenyu chaidzo hadzina mbobvere dzakakuitira izvozvo. So that's it guys. Ndipewa maloved likes musandaenda. Ndozokutambirai next time. Ndachida kumbotanga ndambotuka kairozi hure zidushkero. Mbudzi yadhura. Maloved likes musandaenda. Maloved likes don't. Maloved likes. Ndini ndega kana Tatelicious vanhu vanenge vachida kuzviedza kunge vanani. There is only one Tate.
There is only one tate. Alright guys, I love you so much, and remember to love one another, and makanti koshera ufunge. Bye for now. Mai wezvangu ini. Kati dress racho rinoremaka. Better 10 rounds. My love never likes. My love never likes. Amy, handina ufika burugwa kai. Kuna mbozvizia. Handina ufika burugwa naimi dai ndafarisa na boningi nasi zvangu. I love you so much.